Aiwa, uenzani? Uenzani zviya zita rako? Zita rangu ndonzi Kapodoro. Oh, Kapodoro. Eh, Wachiti une mashoko auda kutaura. Ichokwadi mashoko ndinawo. Iwe Kachongwe uri hama yangu. Ndeapiwo mashoko auri kuda kundiudzawo kana kundidzidzisawo mukati mekurarama umu? Ndisati ndakudzidzisa mashoko angu ndati vanhu vazive kuti matsotsi ndiye akatisponsor nelight. Aichokwadi eh, ndakabata light. Matsotsi akatisponsor nelight. Obvious kana muri murima ka panotodawo light. Matsotsi akatisponsor nelight. Ndiye chiedza. Chiedza kuvhenekeka. Kachongwe ndiye nhingirikini uyu. Ndiye linesman. Yande mashoko. Mashoko andirangokupai kabhodhoro namatsotsi. Ichokwadi. Uya hapo. Ndeyekuti you know what? Unogona ku Ataura ako neshona. Okay. Chirungu chakandivhosa Eh, bhosi eh, kako. Patinowatika. Ma, Vako panomutuka. parasika vanhu Eh, vakomana muona chii? Pakukura, unogona kukura. Eh, pakugarisana kwenyu mokura mukugarisana ndizvo. Ichokwadi. Vanenge vana sisi venyu avo. Vanodada. Vanotsvinyira ma next door, vana baba pa next door, but shoko rangu handi randinoda kungokuudzai mukukura ndekuti vana baba pa next door varemekedzei. Vakwazisei pese pamunovaona, vatengere doro. Muchafungidzirwa pamwe muri vana piri ka, imi muri muri vana shumba mukurarama. Ichokwadi. Hanzvadzi dzenyu dzichafungidzirwa kuti ndiyo vana chi vana madhure. Chihera. Iyo vari Vana vana chihera. mamoyo. Vana baba vepama next door avo vanoda kuchengetedzwa. Vanhu vakamboshandana namai venyu mukushanda umu vanoda kuchengetedzwa. Ingava kumushandira pamwe vana mai venyu vaisangana nezvakawanda. Eh, sometimes wo pakuchera mvura kwamaitisana kwaitiswa namai venyu. Unoona nyaya yauri kutaura iyi, Pama next Kachongwe, door. Kachongwe ka. Tinoti Eh, pawazoti hanzvadzi dzenyu ngadziremekedze vana baba pa next door ka. Eh, ina andopokana napo ipapo. Ko kana vari vana baba vavo? Eh? Kana vana baba pa next door. Baba akunetsa manje. Ai baba akunetsa. Unagona kuita 50 years uchituka baba pa next door but chokwadi chisina kubuda because mai vako vaida kuti iwewo nababa vako kana kuti marriage yamai vako vaida kuti irambe yakasimba Eh, eh. but pachokwadi chokwadi chaipo chaipo Eh. uri mwana wepa next door. Ichokwadi. Saka bva nhasi iwewe iwe wakanditarisa iwe wandi zvibvunze kuti asi mwana wepa next door here kana kutobvunza baba wepa next door kuti imi mene Bho here? fa. Hapana here zvamakaita nababa wepa next door kana kutaura namai vako. Ini ndatenda hangu nemashoko iwayo. Handiti ka. Handina kana chekutaura kana Iwe one. ndiko kafanana baba baba kuti next door. Ndosaka muchiona ndichiwakwazisa everyday. Everyday makadii? Ngati ngatikoshesei vavakidzani. Icho Chinhu chokwadi. chinonzi muvakidzani chinhu chakakosha Pamwe mukurarama. ndisekuru wako, Nekuti hauzivi. pamwe Right. ndiambuya yako, pamwe ndiwo wakazvara baba wako, pamwe ndiwo wakatombopinda pana gogo. Right. Saka Kuti mai ngatiremekedze vako vavepo. ngatiremekedze mui Muvakidzani. next door. Eh, Tsumo dzinoshanda. Munhu wese ihama yako. Right. eh. Kwete kuti uri kwanzi eh vhiri rinotenderera upenyu riri vhiri. Ah. Eh unozotenderera unozodai ko rikasatenderera rikaramba rakamira. Korikaponja, korikaponja risati ratenderera. Ko rikashaya vanoritenderedza. Chengetedzai maneighbors musati kwa eh mota yavana tichaitenga mozi upenyu ivhiri. Ko mukaona mukashaya license. Eh, ko ukazotenga mota isina mavhiri acho. Haitendereri. Haitendereri, haitendereri. Musatuka vana baba pa next door. Tinotenda nemashoko baba. Saka ima mashoko ayo kupedzisira muziva ngatokwakuziva kuti remekedza next door wani Wako. wako nekuti hauzivi kuti chii chako mangwana. Moenda kucircumcision. Ah, Ah. aya ndikutamba.